Thank you so much for joining us. I just want to take this opportunity to thank this Sis Melly team for allowing me this opportunity to share especially as men. I want to thank particularly Sister Melly for coming up with this program, because most of the times such programs are made for women. So it sounds weird, but when you're talking about China, you're talking about women. So I just want to acknowledge you for that. It's very, very important. So Nezuro, I was on the call with Sister Melly when there was a topic, cheating. Tell us as men why you are cheating, to ask a puppy and all that. So if you want to check, you can check live on Sis Melly. I think you can get finer details on that topic. Do I got trigger in this or share to So today I'm not just I'm not speaking as a bishop. This is not a church. So bear with me, because we are going to speak everything that needs to be said. So I'm going to speak as a man. Information number one, information in each of it also currently small journey and a farmer as a human being. In the information and gather as a pastor who specializes on marriages. So no information and negative share. If you've got questions, please don't hesitate to comment. Don't hesitate to ask. If you are not agreeing with some of the things that I'm saying, it's also of paramount importance that you articulate those things by live panel in a phone, and where I'll be checking your messages and your comments, so that I can address one or two issues, maybe the name that I leave out. So for now, I want to start talking about why women end up behaving the way they behave. Madzimai anozikana, number one, nekuva nagging. Number two, dzimwe nguva nekushaya hanya. That issue was brought up when muteveri waSis Melly akataura kuti akangozvara ano shift attention kuenda kuvana and other things, asingati pay attention. So we are also going to talk about that. Some years ago, she has totally changed. So my reason that chapa ahasi esanokonzerwa neizvozvo zvimwe zvezvinhu zvinokonzera izvozvo. Saka usazoti aiwa zvamukutaura zvisi nekuti kune zvakati zvinokonzera futi izvozvo zvinokonzera futi, but zvandiri kutaura zvapanapa zvichakonzera futi. I want you to know kuti masikirwo akaitwa munhu wechidzimai, their hearts are so deep, zvekuti paunomuroora no matter ane age ipi, ane space maari yekuita take in other things, whether zviri good, whether zviri bad. So unogona kutanga kuchicreate another character out of your wife, isiri character yanga ainayo when you got married to her. Zvekuti unogona kutozoshamisika ava zviri nani kudarika zvaanga ambenge ari. Dzimweni dzenguva anogona kuva worse kudarika zvaakambenge ari, depending ne input yauri kuisa maari
kuturupisa nyaya dzakaita sei. Madzimai akasiyana nesu vanhu vechirume pakuti when a conflict arises, okay, when she does wrong and you are not happy with her in her wrongdoing, akauya apologize sincerely, a man is easily convinced. Tinogona kuti it's okay, Bo, you know, especially when we're not it's Bo. A woman ukamkanganisira akati it's Bo, ziva kuti it's not yet Bo. Saka ndo mamirira ndo kunetsa kwazvinoita. Akati it's Bo, it's still a process yaunofana kufamba. No, jeni yautafamba naye uchiratidza kuti wachinja. Anoda kuona action kuti azive kuti sure wakati you are sorry. Saka kana wakati sorry nezuro, the next day anokuexpecta kusvika pamba on time yake, showing that you were sorry. Iwewe manje munhu wechirume une a certain way yaunofunga nayo yechirume yekuti munhu akati it's Bo, it means it's Bo. You go to default settings, you know, whatever you used to do on daily basis. Zvinhu izvozvo zvinotrigger foot pain yake. Akatokuona uchiseka pafoni neshamwari yake, anotosvota kuti ari kuseka as if nothing happened. Yet akati it's Bo. Saka madzimai, they take long to get over an issue, even vakuregerera. She has forgiven you, but it takes a process in order for the help yako as a man to make sure that she has healed. Saka chinoitika manje ndechekuti isusu varume tinogona kutozotadza zvimwe zvinyowani futi iye asati ahila pane zvekudhara. What is happening? Ari kupaila zvekuti anozopedzisira wakuita zvinhu zvaakuita izvi irresponse yezvawakaita kudhara. But iwewe you believe that when a case is closed, it is closed. She believes that when a case is closed, there is another process that must take place for closure to be finalized. Saka ipapo unozoona imwe character yakumanifesta yaunoshaya kuzoti character asanga akaivanza here. No, pawakachita paipai ukakumbira regerero, ukatenga rokwe kana ukatenga mota kana ukaita zvipi, haana kupedza pain yake. Chaakagona kuita, akagona kuzvishingisa kuti ndinogara panapa. But there is more that is expected from you as a man to make sure that she has gotten over it. And it is so difficult. That's why cheating is not right. Tinochita head as men, but it's not right pakuti pakuzotry kunesa pain. Damage control yacho, it is very costly than kunge wanga uri right. Saka unogona kuzoona mudzimai wako achinja dzimweni dzenguva ma-issues are piled over the years. Auri kutenda iwewe as a man kuti they are over. Right? Let me ndichabadzoka. They can get about the next thing. Inini ndomboita zvechechi. Because pana basa pachechi. Saka for the benefit of our end of church, ndira kuverenga kavhesa kari kuna 1 Timothy chapter 5 verse 8. Cannot. Anyone who does not provide for their relatives, and especially for their own household, has denied the faith and is worse than an unbeliever. The next thing is, this is a very, very sensitive issue I'm talking about in Israel. Issue inechekuita nekusupporta family. Dear men, my friends, ndoda kuti uzive kuti Mwari vakakuita the member in charge of the household. Ndiwe unotanga journey your relationship lead into marriage. No matter what all munhu are successful, say financially, iwewe as a man, you must have the ability to support your family. You must have the capacity to be able to
to take care of your family. Okay, can you come a bit closer to the cameraman? Thank you. Thank you. Thank you. Right. May I have that phone? That one? Yes. Prepare that one for me. My comments. Right. Unogona kurora mudzimai anoena, let's say, 3,500 USD per month as a man. Iwewe unotambira $200. My advice is, as a man, as the father of the house, $200 yako iyoyo ngaikwane. Number one, badala rent. Kana msati mane penyu. Number two, ngaikwane kutenga ma basic commodities. Number three, ngaikwane kuendesa mwana kuchikoro. Zvinhu izvi zvakakukoshera as a man. The moment you leave your wife to take care of the family, you are relinquishing the father authority to her. Uri kumuremedza kuita zvinhu zvaasina kusubscribe for. Ukaperwa nebasa iwewe zvokuti hauna ane mari mudzimai, chengetwa nemudzimai, but kuchengetwa kwako ngakusadarike 3 months uchichengetwa uchitsvaga basa raunokwanisa. Kana wanga uri engineer uchitsvaga kuengineering uchitsvaga zvizvi ukaona kuti uengineer wewe uri kunonoka kuwanika, chitaura chingoro uhaye utange kutengesa madomasi. Taka kucha chingoro, make sure kuti mangwana chingwa chichadyiwa pamba chikubva kwauri. Zvinhu zvinonetsa vana kuti ndikuudze pana kusubmita under a person who is not a provider. Vadzimai vanofanira kuva submissive to their husbands, but zviri more difficult for them to submit under a husband who does not take care of the family. Bible yatoti ukatodaro watobva pakutenda wakafanana nemunhu asinganamati if you cannot take care of your household. Saka the moment yaunopa mukadzi that responsibility of taking care of you, wahenda over ukuru. Ndopano zokubvunza paipa kuti shuwa ndiri kubva kubasa ndiri kusvika so unishuwa kuti mapureti asati asukwa. Wakuti anondisukisa mapureti inini. Azoti ndiri murume inini. Anondosuka mapureti inini. Anomboziva kuti indachidherera so. Anenge akudherera. But munhu ari kubva kwawaifa anenge waenda iwewe. Saka anga achifunga kuti machinjana. Saka une zvimwewo zvaunogona kumubatsirawo nazvo. Saka anogona kuzvitaura emotionally zvokukanganisa. But ziva kuti wamutakudza mutoro. Kune vakadzi vanozvigona izvozvo zvokuti murume anogona kusashanda for 5-10 years. Mukadzi achiita zvese. Vanhu vasingatoziva kuti baba havana zvavari kuita. But munhu iyeye ziva kuti ari kudhonza dovi nestraw. Ari kugadza a lot of effort mukuzviita because haafananga achiita izvozvo. Make sure kuti kana uchida kuti chinzvimbo chako as a man chirambe chakachengeteka pamusha, shuga ngaitengwe newe. Kwa mari yemukadzi inoita sei? Inoita zvaanoda iye. Izvezvi titori nevari mandura kuti kana watambirisa mari yako ndatosanganisa so ngazvibve kwaari kuti ari kuda kusanganisa newe. Teti ndikuona muri kuda kuti tiite zvestand. Inini I've got this. Can you be helped now? Yes, it's fine. Unogona kuronga mesa. But usazviimpose pamari yake. If you want to continue commanding respect in that house. Kana ukanaka sei, kana ukanzi unogona pambedha pandiri panapa basa unorigona, sex yacho inotanga kushota. Ndo zvaanogona izvo zvokungokwira izvo zvizvo. Hakuna chimwe chaanogona. Saka anogona kutanga kuirritatewa nesex. Iwo ungori pamba yanga achishanda. Paari kudzoka iwo wakachaja. Anokuudza kuti ndakaneta. Ndakaneta yake haisi kuti akaneta sex. Ari kuti tanga tichitoita basa renyu. You know? Imwe munongogona chete kabonde, hakuna zvimwe zvamunogona. Saka zvakanaka kuti as long as you want to have peace in that house, make sure kuti zvinodzi zvinhu zviri basic zviitwe newe.
Kana usiri kuda peace, you can take what I'm talking about and throw it into the bin. But trust me, you are always going to have problems with that woman. Zvakangofanana nekuti pongwa kwenyu kwafiwa. Ende mimi ndimune mari dzikushanda pakuti funeral ifambe zvakanaka. Pongoita kamukasekuru kukumusha kwagutu. Kanoti uyu haavigigwi pano pamusi wenhingini musi wesaturday womuruta Sunday tikaviga tobva tatongomhanya kumabasa mande kubasa. Unobva kuti uyu haavigwi kuno unovigigwa kumusha. Saka komana motogadzirira anofana kunorara musha make musi wesvondo Monday ovigwa tovatirako. Tuesday tomuka chinotarisa kumakoti kuri right here vanhu vozoparadzana. Unoona vanhu vati okay ndarisifake akomana wewe unoramira kukona vakuti akomana zvekutaura nemudhara izvi hazviiti. Inini ndakatogotora ma leave days angu ende izvi zvakutaura zvekuti ngatidai akomana munhu ngaavigwe ushu ndiani anoenda kunotaura navo bozi vanhu mudhara anongotaura nyaya dzaasvinguziva bozi patikaenda kumusha imari yaani ichashanda kuunganidza vanhu nekuvatyisa futi imari dzedu ko iye haana mari chaari kugona chete kurongera mari dzevanhu. Unoona vanhu vataura pamusoro wesekuru ndegeti vanoedza kuzvininipisa vachiedza kutaura kuti zvamukutaura izvi homwe yenyu imimi vataura izvozvo haisi kuenderana nemashoko enyu. Saka unofanira kuzviziva futi izvozvo kuti as a man you need to make decisions. But ukumekera decisions kuti handidi kuona munhu yeye panapa pausina kubhadhara rende. Saka chemumwoyo anodayira manje panapa pacho penyu ndimubhadhara rende. Haazokudayira zvokoza nozoti nomukanda mbama anozodayira nekuwanza sauti kuti usvotwe kumuriwo. Saka unogona kuzozoona pane mafight ausi kuzoti ari kubva kupi but in retaliation. Why? You are not taking care of you. Akanyora vhesi aiziva zvazvinoita. Let me go to the next. Dai wataga mumwe ambouya panapa ndauda kuenda ndanga ndichitsvaga confidence nditaura zvesezvo ndakuida kuchena mtu taga someone, just invite someone, some guy ngaangouya panapa please share this like and comment anditika ndauda kuchinyatsotaura nyaya yangu panapa right. The reason why ndauya kuzotorera live ndiri panapa hakusi kuti ndo panoita ndokuti ndo pane nyaya yese panapa. Okay. This is my bedroom, so this is the headquarters of this family. This is a place where decisions are made. This is where everything is controlled from. Saka ino I control room. Zvairi control room. If anything bad happens in this bedroom, my results anooneka ku kitchen, my results anooneka ku lounge, but zviri zvinhu zvakatangira ku bedroom. Varume vazhinji hatigone kukwira vakadzi. Takangoenda ku boarding school, tabva ku boarding school tikaenda ku university. Wabva ku university ndobva waona basa kubenki, ndobva wati shande ndobva waona kuti ko zvandabva zera wani regai ndichinorora. Saka chii chakakupa kuti urore? Wakaona kuti chiro chako charemba, handitika midziyo yako yarembera zvakunyasoratidza kuti unofaya, handitika ndebvu dzarembera, waane capacity yekuzviita. But kuti unyatsoziva kuti zvinoitwa sei, iwe unofunga kuti kupinza nekubuda ukatonda iwo zvaraiti ndozvaunoziva izvozvo izvo. Yeti unogona nge wane vana 4 nemukadzi wako pasina chaakanzwa pavana vavo vesa akazongona ane nhumbu. Excitement yesex iyoyo haizive. Iwewe hauna murume anokuudza zvinhu kai, haudziwe so haudziriwe nandiri zviro zvekuita nini. Kukanzi men's conference kuchechi hauende uri busy. Saka ukaona zviri kuitika right now, society yakakwanisa kueducate vanhu vechikadzi. Kuchechi kwaaienda kana kwaanoenda kune kunonzi kuchina. Kune vamwe mambuya asina kukwana ari kuchina ikoko.
vanomuudza tichikapa chinoita sei, unodikura sei, unoita sei, zvochoda zvimwe zvinhu unozoona kuningikini kumba kubedroom kwako kwekwe zvakushamisika, wakunanzwananzwa wakuitwa blow job nemaminti nechi, akune kwaari kuzvidzidza, but iwewe hauzvizivi. Unoswera mudhara makanika wakapedza ukaenda kubhawa munepitsara zvinhu zveLiverpool mukadai ziva kuti panoungana vakadzi nyaya dzedu dzinopinda mudariro. Anogona kutoudza shamwari dzakatichasika inasana mbofundiswa kanawa zvinoitwa sei nhaini wosekwa paipai hauzive here iwe utaura unyasozoti inonaka sei, handitombozviziva. They talk about it, but as men we don't talk. We can talk about everything. We can talk about politics. We can talk about churches. We can talk about sport and everything. Minors, bedroom talk. So that there are many people vasingatozviva how to please their wives in bed. Asi achifunga kuti anogona. Kuti anogona ukakazvizira kupi? Waidanana naJojina achikura, achidanana naSinikiwe, vese ivava vaichemerera, wandikwadza kani, sweetie, chari kukangana number 1 ndechekuti kunyange vakanakirwa naye ari mukomana, vakadzi vakasiyana. If you did not know, kutosiyana kwavakaita mazita nekusiyana kwavakaita zviso zvinototaura zvakare kuti vanosiyana zvakare pamafeelings avo zvinova excita nezvisingava excite. Nhasi unondikwana. Saka iwewe ukafunga kuti zvawaiita Georgina wouya uzoita mukadzi wakarora nhasi, unogona kuzviita izvozvo pasina chaari kunzwa. Umavhata aiwa kana wangu anonzwa andochemerera. Anochemerera. Akaudzwa izvozvo naatete vake kuti murume hazvidziwi, kunyange usiri kunzwa kunaka, chemerera, zvinomupa confidence. Achitopedza kuti tatenda baba nebonde pasina zvaaita. You don't know that. What is the reason? The reason is women have been empowered, but they are going back to a husband who is not empowered, because the husband does not listen to anyone. Anofunga kuti zvaakadzidza ari kuchikoro, zvaakadzidza achingoita kuti masikana twake ndo zvese zvinoconstitute marriage. Haatozivi kuti marriage is a two-way thing. Saka because of that, mukadzi as long as asiri kunakirwa during sex, anotanga kubuilda resentment, anotanga kukuvenga. Why? Because haasi kuexcitwa nesex yacho. And because haasi kuexcitwa nesex yacho, haana basa nayo. Iwewe manje une basa nayo, funga unoigona. Saka anongogona kungokubvumidza, because takaparidza kuchina kuti musarambira varume wenyu kana akati ari kuda even makatsamwidzana mupi. Saka anokupa, but achiziva kuti ari kuwesterwa time yake. Koita vamwe varume anofunga kuti kana ane nhongo hombe anofunga kuti anogona sex, nekuti mukadzi wangu ndomuchemedza saka ari kufara. Ziva kuti kuchema kuri paviri, pane kuchema nekunakirwa, nekuchema nekurwadziwa. Saka every day you don't know chinonzi romance chacho. Unongosvika kuti bvo ochema, chiri kumuchemedza ipain. Saka akawana mukana wokuescape pain iyoyo, anokuudza kuti nhasi ndiri kurwara, ndaneta nekubasa nandichidai so, can you excuse me? Chaari kuedza kutiza ipain, ari kuti at least ndikaiwana pavhiki ruviri zviri nani, pane kuti ndiiwane everyday nendambozororawo pakati apo. Saka kuti akuudze kuti hausi kugona, uri kungondijunga-junga, akamboda kutora nezvazvo kwamudza wakazvinzwa kupi izvozvo, ndozvechihure-hure wakazoona kuti ndozvazvinoita, ndokubva aona kuti it's a no-go area. Saka chii chaanoita? Anoita shut off. Aita shut off, anotanga kushowera attitude in other things. But zvabvira panapa. Kune vamwe varume kutoti haagoni kukisa. Kisi haagoni. Akabata rurimi rwake remukadzi akaridhonda so. Kana kakashatambuka rurimi kwacho. Uyo ari kuedza kuti ndikurwadza, uyo unofunga kuti kutsinzina uku kunakirwa nazvo manje. Uramba uchita continue. Munhu achipedza sex anenge aine pains mumeso. Inenge fight yamuri kuita.
wakazodzaona niko zveromantic tunoitwa so awuite izvozvo magroup auri ndekutengesana zvimasimbi used cars zviizvi ndo magroup auri hakunawo group rekuti varume tinogona kuungana tichiudzana kuti wakomana upenyu unodai madhara yaro akazvifudha wanozvigona hakuna nguva yatinayo yekuti taure nyaya dzakadaro saka we don't know takangobva kuchikoro ndobva taroora madzimai edu. What is happening? Mudzimai are equipped murume haasi even wakamurora ari virgin mukadzi wako ari advanced kudarika iwewe whether you like it or not anoziva zvosingaziva. Why? Because every day a woman thinks up of a man. But isusu varume, when my mind is fixed on something, I'm doing that something. So at the end of the day, iye are advanced by understanding nepa knowledge than iwe. So ukaona akuudza kuti azvisukuita. All right. Vamwe vanofunga kuti akaita zveganyabvu zvezvekuti anzi murume bata zangu kudaisa ndanga kuvhura radio uyu mwana wana ndanga ari kutenga iwe uri kufunga kuti kunakidzwa ari mupain. Dear man, kune dzimwe nhengo pamunhukadzi dziri sensitive dzokuti maoko ako anongobata girizi aya achikoma ngikini zvinhu haafani kusvika ikoko. Kunofanira kusvikwa nerurimi rwako ndo part iri soft pauri inokwanisa kusvika ipapo. But iwoni vanofanira kuti uzvizive unoita chiro. Saka chinoitika chokuti anotoziva kuti kana taakuenda kusex taakuenda kunorwa. It's a battle that we have started. Why? Because iwewe you don't know about it. Saka mukadzi wako anodevelopa hatred over you. Kana ari mukadzi akatendeka anoti zvino handigone kuura ene munhu wandinaye haagone kundifadza saka ndinogara ndiri nenzara every time. Pandinenge ndakutoda kuti ndakuda kuuya ndauda kunakirwa watotunda wapedza. Kune ane marulus morals vanakachataura nezuro iwe kuti munhu kana ari hure anongogara ari hure anongozongoshandisa hake situation iri ipapo kuti ahure. Unozongoona ane side kick yake muchikomba kana kuti ex wake ainyatsomugutisa uya relationship yenyu maavatatu nemumwe ari kupota achikubatsira zvinhu zvausingakwanisa. Nasara pamusoro pevanhu vasingagona kuchengeta mhuri dzavo. Kune vanogona vanofunga kuti mari yavo ndoinogona kuchengeta mukadzi. Unofanira kuziva kuti mari yako vakadzi vari kuida. Kugona kwako futi mukadzi wako ari kuida. Listen to me. Chinhu chinonyanya kudiwa nemukadzi wako pasi pezuva rinori ndiwe. Whether une mari whether umutengera zimweta unosvika baba chaari kunyanyonidha ndiwe. Iwewe wacho hauna time naye, haumuzive, hauzive zvinomunakidza. Masensitive areas anomufadza chaiwo haumazivewo. Dambudziko rako nderekuti pawaibvanya mazamu alizi kudhara aijamba nekufara watotota wadii. Saka iwe unofunga kuti mazamu omukadzi akabatwa unochema nyamba uyo haana basa nemazamu ako unongoda kubakwa munzvevewo akabakwa nzeve kandi kusaidi bo zvekuti but hauna kuwana time yekugara neumwe wako kuti umudzidze umunzwa kuti anoda chii. Because sex is like a game. There has to be communication. You must know each other. You must know kuti uyo ari good area ipi. Unotori nedzimwe nzvimbo dzaunobata iwo munhu wako agotosvotwa chemumwoyo kuti ari kubatirei uku chii ngabato unoona achikudzosa so kuti dzoka uku iwo manje uzive unoti mira ndikushinya nemazamu ndakawa kuti anonaka. My friend, chii chiri kuitika anopedzera akuyenga paanozoita sexy anenge watomuita put off atoswitcha off. Why? Because hausi kugona kucommunicata nemumwe wako. Chii chinozoitika manje the next day wapedza kumushinyanga ikoko sisi wako ouya kubva kumusha agara akatotsamwa anachiti ndo zvaanogona zvekungozadza hama dzake pano sex haagona uko. Saka unozoona sisi vaya vanozochiitirwa attitude manje ivo havasi kuziva kuti nyaya yacho ndeyei. Iwewe futi hausi kuziva kuti nyaya yacho ndeyei. Unokoda nokuri nememudzi asina basa ari kuti iwewe kune zvausiri kugonawo. Umwe munhu anogona kubvunza kuti
Nayo mdala utara zvinezvi. Ko iye mukadzi andidi kutaura. Let me tell you something. Andidi china chavarume. Mukadzi anotaura. Iye asina kutaura. Asante chipero tuzvinzo. Kana kuti nibate baba. Anotaura zvinhu zvaasina kutaura. Achiexpecta kuti uzvinzwe. Ukasatozvinzwa unogona kuona tochinja munhu. Ukaona pese mukadzi akakumudhurira. Ane a certain way yaedza communicate newe on something chausina kubata. And iye anofunga kuti wachibata but waignore. What are you saying? Ndikuedza kutaura kuti aonere alright uchikura iwewe. Waitoziva kuti vaenzi kana vapedza kudya ziso rinobva kuna amai rinokuudza kuti uri kunza usikuona here kuti vaenzi vapedza kudya pisama plates. Ziso iroro ukariignore uchida havana kutaura nyaya yemaplate uchazoona kuti Jesu idombo kana vaenzi vaenda. Unozviroverwa zveziso raukanyepera kusaziva iro. Ndava kambokurova kudhara vanotoziva kuti iwe unotoziva kuti kana vadai so zvikuda kuti vadai. Kuti vakudzidzisire pavanhu vanenge vachiona kuti vanozonzi havana hunhu. The same thing with women. Anokommunicata newe zvaanoexpecta unofanira kunzwa even asina kuzvitaura nemuromo wake. As a man tinofanira kudzidza kuti mukadzi wangu kana adai so ari kuedza kuti zvakati. Saka kune vamwe varume vasingatoziva haatozivi but anosvika anoziva. Umwe atosvika papa akaona pakanzi china chaona makati haona machiita seko vanhu vanenge vangonyeperana. Iye ari anofanira kuuya panapa kuti anzwe some of these things. Because mukadzi wako haafa akakuudza kuti hausi kunaka. Anozoti uchabvunza kuti anonaka ndiani? Kunaka kuita seko unoti kunaka iwe. Zvinomuparadzira imba yake. Kana nyaya ikaenda kudare ikasvika ichinzi yanzi mukadzi wangu akanditi handisi kunaka. Even isusu. Even ari mwana wangu kana tanzwa kuti nhaiwe mwana wangu. Wangotudza munhu zvokusanaka. How? Maplatforms akaita sana ndo atinogona kukuudzai. There are people wokuti vanouya kumba so kuti bishop naamai garai ndikuudzei nyaya yangu. Murume uyu akadai. Wazomushadza murume wacho uchimudza so anokaruka kuti zvese izvozvi zvika haana kubvira anditaurira. Woti nachiedza kuti uzvinzwisise but hausi kunzwisisa. Saka tine nyaya dzenyu imi varume mimi. Dzingosvika kuti bvovu. 2 minutes wabuda ngemanuduzi. Watobho. Sex is bigger than your excitement, especially when you are a man. Your primary assignment when you are going on top of that woman is to make sure that she is excited. If you fail to make her excited, you have failed that session. Yaratoenda mahara ipapo itori zero unozoachieve. Saka zvinhu izvozvo zvinogona kuzointegrata into other problems now. Unozoona haachanyanyi kukuteerera. Muzakati tovateerere iko kunge vane zvavanoziva. Ukaona mukadzi wako waita chinhu so ati ndo zvaunogona chete izvozvo. Ataura zvinhu zvakawanda pawedhiro musazonorovana. Ataura zvinhu zvakawanda. Arikutaura pane zvimwe zvinhu zvawaifanira kuchigona zvausiri kugona. Ndabva ipapo. Time yangu yakupera. Regai ndiende pa-second of the last. Hygiene. Varume vazhinji vedu tunoita kunge takatemererwa mangoromera eusasamba ekusageza. Varume vazhinji we are not good when it comes to bathing. Unogona kuita 1-2 weeks usina kugeza. Kusvikira underwear yako yaane chikonga. Zvekuti uchibvisa so iwe hauzvinzwe kana ndiwo kunhuwa wacho. Hauzvinzwe kuti zvikunhuwa. Kungobvisa so une umwe ushoti hwauinawo mukati. Une pakanyorwa paperedi pasviba manje pakanzi Arsenal. Penzi racho pamwe dzomanenge dzatonjanji mukati mwavo. Hazina kana kubatana zvakanaka. Uchingobvisa so gumbazaza rinonoti cut kumhino dzake. Already she's put off. Unonogumbatira zvokuti ukise mukati umu ndebvu dziri muhapa umu.
zvatindi vamaji ya brown nedikita pari kuti kapa apa yakamira wakati ndogona unogona chipo chaunogona. Listen to me. Unafana uzati as a man, you can just come out of a football pitch and you're having sex. But a woman needs to be prepared the whole day for sex. Presentation yako, dressing yako chaichayo. Mazino yako, mkati kumberi kuno kumsoro kuno, kune yero lining so inige yema jarina so. Yakadesa yono. Rurimi rwako uru. Unokona kukwesha mazino. Patu gosara uchinwa mkama. Nekuda kuti parurimi apa. Pada kukwesha pakati kwa. Pane humwe unamira unosara ipa. Pate unabasa nazo. Sono uchitosika pane vanhu. Uchinua. Chisemesa vanhu. Ukazenge uri anoputa fodya. Ukazenge uri anomwa chikokiyana. Amai wezvangu. Fodya nechikokiyana zvikasangana nekusagezwa kwemazino kwe 3 days. Unoshamira munhu leo utakiswa. Unaona ukaka chimzvengeza zvoenda usina kukiswa ere napo. Anokiswa neiko? Kuti akudze kuti mukunhuwa inzwa. Kunzi mukunhuwa. Even shamwari yako ikakudza izvozvo. Graph rinodona kuti kama upenyu hwako. Saka anogona kungozoti is-sacrifice. Vamwe venyu vakanditarisa panapa. Sex mukadzi wako kubvuma kuita sex newe. Anototi kwakafanana nekuenda pamuchinjiko. Is-sacrifice. Anoti Jehovha nditenderei ndipindane nezvizvi. Ndisimbisei mweya wangu kusvikira zvapfuura. Apo kataupedzeka. Bozi amene takaita sei varume vacho vanogeza. Vanenge vasingagone. Vanogona ndana musasamba wageze. Saka unogona kuwana ari smart, ari useless on bed. Ogona kuona ari junk was dirty, ari useful. Every time a woman has got something to say about us as men. Why? Takashaya proper grooming. Listen to me. You need to be groomed and to be prepared before you get married. Why? Because there is a lot to marriage than maybe going to work and sleeping with your wife. Listen. Unogona kuva munhu ane character iri right. Uri baba kwavo, warenda kuchechi nemhuri yavo, zvese uchiprovide mhuri yako. But kana usingazivi zvauri kuita pamubhedha unowu, uri mumwe wevanhu vasingabatsire mumarriage yako. You are depriving your wife of that pleasure. Unozoona nyaya diki akubesta. Unoshaya kuti imi kutukirwa kuti ndapinda ndatsika meti nebhutsu. Ndonyaya iyoyi. Unoudzwa zvakawanda kutsika kwawaita pameti papa. Chizvi kuita ari kubatanidza nedzawakamusiya ari nezuva. But you don't know that. And they're expecting you to pick it up. Chekupedzisira. Mudzimai wako especially akakuda. She doesn't want to share you with anything. Ndofunga kana wandinzwa. Anything, not anyone. Anything. Ndomagadzirwa vakaitwa. Anything chinothreatena position yake chinova muvengi wake, including amai vako, timu yako yebhora, shamwari yako, kana uri pastor church yako, kana uri baba akambopinda mune marriage, vana vako vekutanga. Anything chaanoona sekunge chiri kukwikwidzana naye anochivenga.
Saka kana waroora, you have to be very, very careful on how you handle matters as a man. Because ukada anything else, zvinooneka kuti zviri kudarika iye, achatanga kurwisa chinhu ichocho. And paari kutanga kurwisa chinhu ichocho, haasi kuzviziva kuti ari kurwisa iwewe. So she can end up fighting you indirectly. So I want you to understand something here. You have to be very careful kuti usavengesa hama dzako nemukadzi wako. As long paita munhu auya kuzokukumbira mari mupresence yemukadzi wako, usamupe mari iyeye yoyo, send them to your wife. Kana muchoda kuita zvechiwande zvisiri right futi, vigiranai ikoko, zvoperera ikoko. Pashaike munhu anofunga mufamily mako iwewe kuti anogona kubypassa mukadzi wako achiuya kwauri. Ndokuti this is very debatable. But ndiri kungokuudzawo kuti unoda kugara mushe, sikada zvekushupiwa, uchida peace. Know how to handle women. Unogona danharo tina ndingatadze manje kuningikina. Unojisiwa muningikini tumatuzvi, mishema dzenyu, uchidzwite mukwaye koza usikuteerera. Unojisirizvo. Nazvo. Know how to handle women. Ukana hama jina ndiite izvozvo yochita marriage. Anoti eya uite izvozvo. Unozoona wakuita neimwe nzira isiri right. Saka dzidza, iva newisdom. Hama dzako gara wadzudza kuti ndaroora. Vasinganzwisise stereke vave, send them to your wife kuti vauye kwauri. Izvozvo unorarama zvakanaka. Let me simplify this. Vakadzi vane mweya unenge wemudzimu wekuda kusumiwa. Vakadzi vane mweya wekuda kusumiwa. Ukasamusuma unogona kufunga kuti munhu anonyima stereke. Because isusu zvatinokoshesa vakadzi havakoshese. Zvinhu zvavanokoshesa isusu hatizvikoshese futi. Saka munhu anogona kutouya panapa ndongosvika nokoti wanai wake tora t-shirt upfeke. Pamwe yakatengwa nemukadzi paValentine's Day. Ine sentimental value kwaari. Zvokuti haade kuiona yakapfekwa nomumwe munhu. Kwete kuti haade kuona hembe dzangu dzakapfekwa nomumwe munhu. Haade iyoyo yaakatenga iye. Ine zvainoreva kwaari kana wakaipfeka. But iwewe unogona kusazviziva, it's one of all the shirts that you have. So what do you need to do? You need to make sure kuti kana pakatouya munhu pamba, shamwari yako, brother yako, arikuda kuchinja hembe, anouya nehembe, musume kuti ndingari kumbirawo hembe nditaure. Unopanozoona kungooneka resentment behavior yake yachinja, character yake yachinja. Akuti haasi kufarira vaenzi vawe. Ari kuti hembe yangu yandakakutengera ndichiti dedhi munogona. Why? So you must understand that small things can start a fire. It is so big when it comes to women. Ndakuti zvo t-shirt izvo inogona kuita nyaya yekuti mwana ta 1 week asiri kukuda. Kana uchida kuti ugare mushe, zvinhu zvazvikuya zvakawandisa, ndinoda kuvhara nyaya iyi. Ndoda kuti uzive kuti marriage is for fools, not for the wise. Marriage ndeyevanhu vakapusa. Ndiri kurevei kana ndichidaro, ndiriwedza kutaura kuti as long as you are so wise to the extent that you notice everything that is happening, Bamba, you can't stay in marriage. There are times you should see things and remain quiet as if you have not seen that happening. Ukaramba uchiona zvese uchiconfront every stupidity, you can't stay in marriage. Pane nguva dzaunofana kutongo zvitange munhu asina kuona kuita munhu akapusa. Marriage yotofamba motodarika chikamu ichocho. As long zvisiri kuthreatena zvakanyanya rudo rwenyu, there are things you must just let pass. Ngazvingodarika so.
Pana dzimwe nyaya dzekuti unofanira kuti pana zviri kutangwa panapa inharo dzangotangwa dzisina basa. Ukanyarara unobvei. I want you to know that in every argument, your wife wants to be the last man to speak. Saka iwewe nyarara. It saves a lot of pain. Ndakupa my tip. Your wife knows you more than you know yourself. Because every time she's studying about you, even in your absence. But iwewe you hardly study about her. Because I never said that. May you bring that thing closer. For them, I don't want to comments. Because that one opens them phones. Okay. All right. It's okay. It's okay. All right. So, ndoda kuti uzive kuti munhu wari kudhira naye wari kuti wife anokuziva more than you know yourself. And because of that, you must be very, very careful when you are relating and when you are talking to her. There are things she knows that you don't know about yourself. Ndabata phone ndakatarisa kumberi kudai ndikuda kuti kana pana aine question ibva yangouya then ndibva nangodaira kana ndichikwanisa kudaira kana ndine that response kana ndichizopuwa another opportunity na Sister Melly vanozondipa then ndozouya ndichiresponda because ndauda kuti ndibve pano handisida kuti machipedza data renyu. So fellow men, I think ndataura nemi zvandanga ndichifunga kuti zvinogona kukubatsirei. Ndada kuti ungoziva kuti vakadzi ava vane zvinhu zvakawanda zvavanoziva zviri muhana mavo. Ndada kuti uzive chimwe chinhu futi izvezvi right now muri kufara nemukadzi wako mesi muri kuwirirana, but izvozvo unotoziva, unofanira kutozviziva kuti une mhosva dzaunadzo dzisati dzapera dzaakachengeta. Une mhosva. Kana mukaona mesi, kana muchiona mesi this life, mubvunza nokudza musodza kuti yakati. Tinongogara tiri vanhu vane mhosva every time. That's how those are that. Zvawakamuitira 1992 4 September ari kuzvirangarira nhasi. Iwewe zvawakakanganwa zvaakaita wakatokanganwa kare. Ausatomboziona here kuti muchiarguewana sounonzwa achiti wakataura wani kuti ningikini Juliet ari right angatori nani than inini. Wakataura kaiwa kuti Juliet anga ari nani. Iwe hauchaziziva manje Juliet rini pana kuti Juliet ari nani. Nyamba iyi ari kutaura musi waakataura kuti ini ndakatosiyana na George wananga ndichitoda anga atori nemari ndikadai iwewe inga ndakakukoshesa wai usiri kundikoshesa iwe ndobva wazodairawo kabati inini waningo ndadana na Juliet ndobva ndasiyana na Juliet ndikarora iwe saka tese takafanana. Iye ndobva abata kuti wakati waidana na Juliet saka wakataura kuti Juliet ari nani kudarika iyi. Iwewe manje wakosha kuti yanga ati kuti ndakashitaura rini itori mhosva. So there are things you need to let go as a man. Une zvimwe zvinhu zvaunofanira kungosiya so. Marriage inotofaya ichitofamba zvakadaka. I hope you have been blessed. If Sister Melly calls me again, I will come with another topic. Ndichada kutaura pamusoro pe 2 hidden wars and 2 hidden problems. Kandi 2 hidden 2 hidden points dziri kukonzera marital wars dzausingafoka zoti ndo dziri kukonzera. I'll come and I'll talk about them. Thank you so much. Thank you Sis Melly. God bless you.